Last time ndakaita video ndichifumura kuenzanisa kunoita vakadzi murume waanenge achirara naye achimuenzanisa nevarume vaakamborara navo kana kuti nema-ex ake. Kubva ipapo comment section yangu iri kubvira. Mazimba ndanga ndisingazivi kuti munopopota kudaro. Pakaipa, musadaro Mazimba. But anyway, ndatiregai ndipindure comment yasesifungai vati ko imimi varume hamutienzanisiwo here nevasikana vamakamborara navo. Inini ndiripo pakutaura chokwadi, uye mhinduro yangu ndeyekuti hongu murume anogona kukuenzanisa nevanhu vaakamborara navo, uye murume anogona kuita bonde newe achitofunga zvake bhurugwa raaona rakadhinda pasketi yasista vane mahips vaanenge aona mutauni. Asi pane musiyano muhombesa pakati pepast yemurume neyemukadzi, uye ndichatsanangura kuti musiyano wacho uri papi. Kana ndanyeba ndiudze chokwadi kuti apa wanyepa, asi mubvunzo wangu ndewekuti vakadzi vangani vakambotadza kutundisa murume pabonde nenhau yekuti murume iyeyi aifunga vanhu vaakamborara navo kumashure. Nekuti chokwadi ndechekuti katawanda kacho past yemurume haimutadzisi kunakirwa nebonde raanonga achiita panguva yacho. Brain dzemurume dzinoadjusta zvinoenderana nemamiriro zvinhu anonga ari panguva yacho, zvekuti chero aine past yaainayo anotonakirwa. Ndochikonzero nei zviri nyore kutundisa murume? Ndochikonzero nei varume vasikanetsi kutundisa pabonde? Asi kana ari mukadzi manje, mukadzi unogona kurara naye gore rese ugomuzvarisa vana asi usina kumutundisa kana kuti usingamutundisi. Mukadzi anogona kutadza kutunda nemhaka yekuti nhengo yako iri kutadza kusvika kona kana kuti iri kutadza kubaya kona raanga ajaira kubayiwa nemumwe munhu. Asi tikadzokera kumashure tinoona kuti manyengere auri kumuita iyayo ari kumutadzisa kumutunda aitombomutundisa kumashure, asi nenhau yekuti pane mumwe munhu akazouya akamusvitsa rimwe level riri pamusoro, mafeelings ake anobva aadjusta zvinoenderana nelevel iroro. Saka zvinhu zvaimbomunakidza kana kuti zvaimbomutundisa kumashure zvinenge zvisikachamutundisi. Unenge wakutofanira kusvika level iroro kuti ukwanise kumutundisa. Zvakangofanana neromance kana kuti yamunoti foreplay yayai. Mukadzi anogona kutotadza kutota nenhau yekuti waramba kushandisa rurimi. Iye kana ex wake anga ajaira kumudya achishandisa rurimi, iwewe ukada kushandisa maoko chete, anogona kutotadza kutota, anogona kutodzima mafeelings. Asi tikatarisa kumashure achiri kutanga aitototeswa nemaoko chete pasina kana rurimi rwashandiswa. Saka mafeelings emukadzi anoadjusta zvichienderana nelevel remunhu kuti agumisira kusvika palevel repamusoro ndeupi. Ndanyepa here? Kana ndanyepa ndiudzei. Saka miedziso kana kupedzisa nyaya ndezvekuti murume kunyange zvazvo aine past, pfungwa dzake dzinoadjusta zvokuti anokwanisa kutunda zviri nyore nebonde raanonga achiita panguva yacho. Asi mukadzi ukasasvika palevel raanoti mupfungwa dzake iri ndo level chairo randaakuda, haumbofa wakamutundisa mukadzi. Unogona kugara naye makore uchitadza kumutundisa. Ukaona watotadza kutundisa murume, zvinoreva kuti pane chinhu chiri kumusemesa chiri pamuviri wako panguva iyoyo, kwete zvepast. Ndiwo musiyano uri pakati pepast yemurume kana kuti yemukadzi panhau dzekufunga max kana kuti vanhu vawakamborara navo.